kubva vhiki richitanga vanhu vachitukana vachidii. Ndakatozviona kuti this week haripere zvakanaka. Zvesho hari mautopera zvakanaka. Umwe munhu aifunga kuti achapinda ka last week ka akatozobuda wacha. Aiwa, nhasi toda kutombotaura vazukuru, toda kumbotsura vamwe vazukuru vangu muindustry umu. Tisu kamakocha achona. Tisu marefre game iyi. Handiti? So tisu tinofanira kutodza vazukuru vedu chokwadi kutoti apa wazora, apa pagadzirisa mbichani. Izvi zvinokurasisa because tisu marefre mugame iri vazukuru. Handiti? Right, kana kwasati subscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel muzukuru. Hapana chekumirira. Ndo channel yedu inoina sekuru. Panapa pakanakira chinhu wani vazukuru. Panapa hatitye kutaura munhu anenge akanya. Inisa sekuru wenyu ndinotokuudza kuti iwe shamwa zvauri kuita zvina musoro, iwe zvauri kuita zviri right. Handiti? Ndo chisekuru chachona. Indasiyanawo nevamwe vanenge vasingagone kuvaudza vanhu ava. Vanhu vada kupota vachiudziwa kuti zvauri kuita hazvisiri izvo. Izvi zvauri kuita keep it up. Because vanhu ndo vane yese. Munhu haazvipinze ega, unotopinzwa nevanhu. Ruzhinji mimi vazukuru vangu ndimunotoita kuti vanhu ava ma-celebrities apinde. Right, kana ungasati wasubscribe ndati subscribe. Also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you'll be notified. Thanks very much to all those who have already subscribed to this channel and those who continuously viewing our my videos and upload. And it also in my comments and no matter, don't forget also to put my like and it was cool. Right, vhiki rakapera rakazovhariswa neGaramumba iwe UK. Now at this Garamumba UK paiva nevanhu vakaita saDecibel, paivawo nevamwe veku UK ikoko menu zvekunze kwenyika ikoko mhiri kwemakungwa. Handiti? Asi chedu chandinoda kutaura nezvachoka ndicho Chikomana Zizo. Chikomana Zizo tese tinochiziva ka is the ex-boyfriend. Ndakaonawo vamwe vachiti ex-husband yamaititi. Handiti? So Chikomana Zizo ndo chandinoda kutaura pamusoro pezvacho. Because Chikomana Zizo ndofunga before chakambotaura chikati zoni isusu kana tasvika zvinhu zvinenge zvatanga. Nhauziva kuti Zizo zvaaireureva kuti zoni izvi zvinenge zvatanga ndezvipi. Ndaitofunga kuti game kana kuti kunakidza kweshow yanga isingambonakidze. So pachapinda Zizo ka show ichabva yatanga kunakidza. So ininiwo semunhu mukuru, munhu wasekuru ka ndakabva ndaona kuti apa pane magame akawanda Zizo haasina kudiscover. Pane show yeGaramumba yema-artist, kozoita show yegame rema-celebrities. So game ripo zvinezvira ndiri kurefura ndere hondo between Maititi naProphet. Mese kutanga kwayo ndakakuudza kuti zvakatangira papi, zvakatangira panyaya yamarabha. Handiti handisi kuda kudzokera ikoko. So payave manje ndepekuti Zizo haana kuziva kuti pane two mashows. Pane show yeGaramumba, kobva kwaita show yatinayo yaJava, between Java and Maititi. So Zizo haana kuziva kuti yake yapinda chaende ipi. Java is very clever. Prophet Passion pangana iJava akangwara because kutaurwa kwaari kuitwa nezvake ka kukonzeresa kwaari kuita ka kuri kuita kuti isusu semarefu tiwane zvekutaura pamusoro pake. Izvi zvinobva zvamuita kuti arambe ari munhu anenge achiteerwa, anoramba arimo muground. Handiti vazukuru? So Zizo haana kuzviziva izvozvo. So Zizo paakadana kunzi chiuya uimbe akafunga kuti apinda kuita big. Izvo Prophet Passion Java ka nyaya yakanga iripo ndeyekuti ane hondo dzake dzaari kurwaka aida kutosvotesa Maititi. So Zizo paiti zoni patinoita uya zvinhu zvinenge zvatanga haana kutoziva kuti zvinhu zvinenge zvatanga ka ndezvekuwacha ndezvekudonha kwake. Wesi neperformance unoziva kuti ukapinda muground vanhu vachikuti haugone ka nyange ukagona sei vanhu vanenge vachikuona fanira uri kuzora. Manzwa zukuru? So Zizo ndo zvaakaita manje paakapinda ka Maititi daumudzai zvinhu vakomana ka vanhu vese vacharwa naMaititi. Maititi vakagadzira fanbase vakomana. Maititi vane following and kunyange mukaita zvamune muchiita ikoko ka following yamaititi will always come kuzonzwa kuti muri kuti kudii and inenge ichitokwata kai.
especially maititi is followed by a lot of ladies. Wonaika zvinoita kuti maititi vave nefollowing yakakura. Maititi, she's a single lady, number one. So single ladies akawanda. Remember what is on Zimbabwe, tinema single ladies akawanda. So most of these single ladies following maititi. Of course, never one was single chichi, but maititi, most of these single ladies vano follow maititi. Number one. Number two, maititi se single lady vane zvavari kuita zvinobatika zvino inspire vamwe. So maititi always kana uchirwa na maititi zoti vane vanhu vanosympathize navo vakawanda. Manzwa? So ana Java na ana Zizo mukadika maititi zvoishwa gonzo rinoita accident rikawira pasi. Rogona kunzi gore regonzo but rinogona kupera kidzi dzakutotonga varume. Kana muri vamwe katsvaga ine strategy, moms ava muwasiyi. Zizo unodonha unowacha kuwacha cheko sewaka vanhu vakutokona sousingagone kuimba. Ukatombonzi unogona kuimba nekuti wanga wamira nemamonya. Iwe maititi imvura inoyerera. Wazviwa? Nyaya dzaJava inzwai celebrities. Nyaya dzaJava namaititi stay out of nyaya dzavo. Kana uchida zvinhu zvikufambire for now, siyana navo vanhu ava. Imvura hombe dzinorema rigadzi dzikukurane dziri dzega ikoko. Wombosiya mvura idzodzo.